toita sei kuti zvinhu zvedu zvingotinakira? Unhu unoyerwa nekuti kudiniko? Nekuti vanhu mupfungwa dzedu tine pfungwa dzakasiyana siyana, kuti munhu akadai angaite hunhu hwakadai, munhu anodai angaite hunhu hwakadai. Chinomisikidza hunhu itsika nemagariro zvatakarerwa mazviri, tichirovedzerwa mazviri, ndo zvinozoita kuti tiverengwe kuti ane hunhu kana kuti haana. Nepamusana pekuti izvozvo ndo zvinoita mutambidzanwa. Saka patinotambidzana kureva kuti tiri kuendesa mberi tsika dzedu nehunhu hwedu. Saka mazuva ano, semaonero andiri kuita, hunhu hwedu huri kutozoverengwa nekuti akambokurira kupi. Muri kuonawo maitiro ake chachirungu chachi, kureva kuti panenge paine papesana netsika nemagariro edu. Ndinorangarira mutukudza achimba achiti kwedu kudandaro redu raive rekuimba, asi iwewe zvawakuenda uko usazondoshamarara waikoko. Kureva kuti anoreva kuti patinenge tichidzidza tsika nemagariro, tinoziva kuti kana taenda pane vakuru tinodai, kana tiri kutamba tega tinodai, kana ndapindawo mumusha mevanhu ndodai.